Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kusangana nenyaya pano paita tingati mashiripiti, zvishamiso, whatever. Nyaya ndiri kusangana nayo pari kunzi broke Zimbabwe government fails to disburse 10.5 million to CDF projects by MPs. Nyaya iyoyo yakabvira kudhara ichingonetsa ende nanhasi ichiri kungonetsa irimo mudariro. Nyaya iyi iri kunyanyisa kubhohwa ma-MP nekuti vakaenda kuparliament vachifungidzira kuti varohwa chekuseri kana kuti 10 noti vachazobhenefita, vachaitawo zvavachaita vakanotisiya advocate Nelson Chamisa vari pamhene, vakangosiya vari vega vachinzi hai mukutironga ndezvenyu, ndezvemusoro wenyu. So parliament iri kuvava, iri kuswinya kutaura chokwadi, hapana kana chavari kumbobhenefita chine musoro so far. Ende mari dzacho dzanofanira kunge vachipuhwa imari dzekuti vaite madevelopment kunzvimbo dzavanobva. Hapana kana development iri kuitika. It's more like a punishment iri kubva kuZANU-PF yekuti ngatifoire tese kana tiri kunzi tikutotadza ngatitadze tese, tiite bad name tese. Ndo zvinhu zviripo. Ndosaka ma-MP vachingonzi vatengesi vachinchi. Mhuri yeZimbabwe ndisati ndanyatsotaura nyaya yacho, munozviziva kana muchinge matondiona kudai. So it's very important kana uchidaidzirawo kuti pasi neZANU-PF panga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Right, nyaya iripo yakamira yakadai. So pari kunzi the funds equivalent 50,000 per constituents were announced by the Speaker of Parliament, the National Assembly, Jacob Mudenda, in September this year. Despite the announcement, MP have not received the funds, prompting Marondera Central MP Caston Mateo Triple C to raise a point of privilege in Parliament. Mateo expressed frustration that the funds had not been disbursed, citing the challenges posed by instability of the local currency. Cumulatively, 50,000 allocated to each of the 210 constituents, total 10.5 million. MPs were urged to submit their development project proposals for funding consideration, but they've not received the funds since 2022. The CDF allocations is meant to support development projects in constituencies across the country. However, parliamentarians have been advocating for the funds to be disbursed in US dollars, citing the challenges posed by the local currencies instability. Ndo nyaya mamirira yakaita iko zvinezvi. Zvinhu hazvina kumira mushe. Unotovanzwira tsitse vana vevanhu vari kungoenda kuparliament, mari dzacho hadzisi kubuda. Ndakambonomwa achitaura kuti zvoni hatisi kuwana futi ma-allowances, tingati ma-transport allowances nezvimwe, hanzi mari idzo hadzisi kubuda. Something chekuti vana vevhu vatambudzwa vari muparliament imomo. Uri kupisa mheno zvaingori parliament iwe. Mhuri yeZimbabwe zvinhu zviri kutaurika hazviperi. Saka regedza ndimbosiyira umwe mukana dakuisa audio panapa, mosara muchiteerera, muchandiudzawo zvamuri kufunga zvamunenge manzwa paaudio iyi guys. Ende mogara maziva maaudios ese amunenge muchinzwa panapa aiwa hadzisi pfungwa dzangu, hazvina chekuita neni, ndio zvinhu zvamunenge muchitaurwa nevamwe venyu nemiwo futi mimi vanhu maZimbabwenzi ndimi munosenda maaudios iwayo. So ini changu chete kuzongochuza kuti iri rinopinda apa, iri rinopinda apa. So da kusiyirai muchiteerera this audio, mobva malike this video, mosiya mandudzo kana mapedza kunzwa kuti nyaya iyo irape munoionawo sei. Chinhu chimwe chete chomunofanira kuziva ndechokuti maproblems ari kuitika mumapolisi camp, muzvipatara, muzvikoro, madepartment egovernment ari kunzi igovernment yeZANU-PF, kwete yeZimbabwe, yeZANU-PF, iri kuti maoffices edu isisu nokuti tiri in charge. Pane audio yandamboisa ndichiti inini ZANU-PF there is no need kuti inovaka zvipatara. We need ZANU-PF as a kuti igovernment iri kurwura nyika yeZimbabwe. Hatichatsvaki zvakawanda, irinovhete
nokupenda, nokutenga mubhedha, nokutenga maequipment ezvipatara nezvikoro. Isusu takapinda chikoro panguva yokunzi ZANU-PF yapinda papower. It was 1981. Takaenda kuchikoro remubhagedhi ramasunflower. Kumabhagedhi emasunflower ayaya, kuzadza mugomo wemasunflower. Woenda kundomutengesa, waindopiwa uniform. Ndakapiwa uniform. Baba vangu naamai vangu vakapiwa uniform yangu ini nemunun'una wangu wainditevera asati atenda kuchikoro. Ane 4 years. Nasisi vangu vanga vari grade 3. Inini ndichitotanga grade 1. Ndatova munhu akura. Kuratidza kuti hurumende yakanga iripo yaIan Smith yaishanda. Zvipatara chaizvo maitowanika kuna magetsi venyu. Iyo yomunoti apartheid yana Muzorewa yaiva vaitwa kuti pasina Muzorewa. Muzorewa yaiva nani? Iko zvinezvi varume munoita jema newadya. Ijema newadya. Vanenge vachichema nemi asi ivo vakaguta. Ndivo vanonzi jema newadya. Zvipatara zvandiri kunzwa vanhu vachisa maaudio vachisa. Each and single individual kana kuti munhu umwe nomumwe ari muZimbabwe iko zvinezvi. Point yaanongouya nayo ndeyechipatara neroads nezvikoro neambulance. Ende mukatarira kana chida kuti ndikuudze chokwadi 2018 kwanzi Chivhayo ndiye akapiwa tenda yokunzi aite matenda amagetsi. Tinoda ndikuti audze chokwadi. Chivhayo akapiwa tenda yokunzi aise yamagetsi kudini zvikangozonyunguduka seshuga yaiswa mumvura inopisa. Inonyunguduka fast. Yatopera. Wesi kana chitova yewhite awonti yanyunguduka ere kana kuti ichimo. Yebrown it's better. Saka ikaenda akuona kuti apapa pakashata apa pakashama apa. Isisu vabereki vedu isisu, they did contribute to kill the economy of Zimbabwe. Because ZANU-PF payakauya mupower yakangoisa as a debate 1981, 1982, 1983, 84, 85 vachitanga kutora mapurasi. Zvandiri kutaura chokwadi. Yamanzi minda mirefu kune minda mirefu. Mapurasi akanga atotanga kutorwa ayaya neZANU-PF. Okay. Zvimwe zvinhu mukatarira kuti mota BM iya X4 yakatengerwa Peter ndiyo muno muSouth Africa. Muno muSouth Africa mantiru. Inyuwani the latest 2024 model. Iri kuma 3.4 million rand. 3.4 million rand. Mari iyoyo de vanga vakatora havo kundotenga kana kuZimbabwe zvaakunetsa kuwana because hakuna masponji. Kuuya havo pamesina apa. PamaChinese pamesina apa. Kutenga masponji ne4 million rand. KumuChina wanongoti gadzira masponji ari stronger ane manhingirikini akavhiwa neseo kwete nomucheka. Because sail, if you cover, we put solid with a sail per sponge, you survive with that sponge. Varume. ZANU-PF chero mukataura sei
havana basa nazvo, and don't care, because pavakangoziva chete kuti isusu taruza. Patrick Chinamasa wakati kudii? Patrick Chinamasa wakati vazukuru vambuya nehanda takazviona kuti hamuchatidi, asi tiri kungotonga chero musingachatidi. Mashoko iwawo mukamatarira last year after election, last 13 December akataurwa, and zvavari kuita vanotoitira purpose. Musati havagoni kurinovheta zvipatara kubva panotangira Zimbabwe kuMozambique, panotangira Zimbabwe kuBeitbridge, panotangira Zimbabwe kunana Plumtree, panotangira Zimbabwe kunana Nyamapanda, kunana Kose, kunana Mukumburo, kuenda kunana Mutare, zvichiuya kuita paCentral. Musati havagoni kuita follow up kuti zvipatara how many hospitals we have in Zimbabwe, and how much we can spend only for the renovation and the bed and all the equipment. Vanogona kundotora mari ku-IMF Bank, World Bank, ku-IMF, ku-China, yokuisa muhomwe dzavo, kwete yokusapota nyika chete.